Advocate Nelson Chamisa anozikanwa kuti ndiye mutungamiri main opposition yeZimbabwe anouya achikomenda pamusoro pe-exceptional and exemplary politics dziri kuitika munyika yeBotswana. Apa anoona kuti ma-state agents aiwa nemakomana ve-secret service vanoonekwa aiwa vasingaiti zveuori kana zvekujamuka. Apa toona kuti aiwa president Masisi vachiluza the election. Sanapinda mashuka mudanyugwa panapa naadvocate Nelson Chamisa nubo subscribe or like or turn on the bell like. Tipinda pendo pavo vanoposta this picture muri kuona nevakomana ve-state security vanouya pa-private house ya the upcoming president weBotswana anonzi Boko. Vachiuya panapa Nelson Chamisa anyora achiti exceptional and exemplary politics, an excellent transition. Security agents are national and state institutions, not party organs or operatives. This makes me proud to be an African. Well done, Botswana. Arikuya chikomenda papost yekuBotswana kanyogwa ichinzi security agents have come to fetch president-elect Juma Bako from his private house to go for swearing in. To mashoko anayachikomendwa naadvocate Nelson Chamisa achiti aiwa vakomana vema-security agents avafaniri kuva ma-party organs kana ma-operatives. Achiti aiwa I'm proud to be an African nokuda kwokuti this act inozoratidza kuti aiwa politics dzichiri clean, politics dzichiri fair and free dzichiriko. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pemashoko ake pina comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.